Kana tichiteera nyaya tongoteerera munhu achipuhwa mhosva yake kana pane pasina kubvunza unobvunza pakati hapana kubvunza uwana nguva yekupindura nokunzwa kuti zvinoreva kuti zvakati kana kuti une imwe nyaya yekuti unogona kungoramba mhosva iwe mhosva uinayo zvese zviri muvanhu izvozvo saka tofanira kuzvingwarira. Munhu wese muZimbabwe ane kodzero dzake, munhu wese muZimbabwe ane kodzero dzake. Saka tiri kuti munofanira kunzwisisa. Uye vamwe vanhu vanoramba nyaya ivo nyaya vakaita zvinenge zviri izvozvo. Uye tine bumbiro romutemo wenyika weZimbabwe rinoti hakuna muroyi, but ukaenda kutraditional act kune muroyi. Zvese zvirimo izvozvo mucustoms yedu. Saka tofanira kunzwisisana. Uye tine kugara kwatine tano vakadzi tichinyepera kuvada tisingavade tichingovashungurudza. Unoita kunge unomunda pane vanhu, but kana waikanga wakumba une zvimwe zvinhu zvaunomuita zvinoratidza kuti hauna rudo nomukadzi wako. Unofanira kuda mukadzi wako nenguva dzose dzaunomuda. Tino matambudziko atinosangana nawo tofanira kuyanzwisisa iwayo. Kwaya dzimwe chechi munongoisa zvigemenzi zvenyu mudenga umo. Kuisa manhindikini enyu mangirozi dzenyu dzamunenge muchiti ndombirozi machira matsvuku mudenga. Iwe woda kusajira dzvuku mudenga, chechi yako yakakosha zvakadii munyika mangu. Kana uchida unogona kuenda kuita kwamutumba pamwe ndokwazvinodiwa, asi mangu munomanyamaru pano. Zvakafanana unenge unobvunzira simuka iwo rastamini. Unenge unobvunzira rako so. Rimwe racho rinenge rotsvina. Uye norikudai unenge unobvunzira rako rakanaka zvako. But kuya bvunzira rotsvina kundobdzinga. Next, ndipe nyaya toni. Ndivhore mvura yangu itoni. Ndipo makadini mara. Vana ndo vapi vabereki ndevapi? Vabereki sunge maoko na baba. Vana gava basi. Ana baba wangu pale. Ya akauzwa. Tatongofonera kuti nzoti akati nuzuro akaonewa tuno. Tanzwa kuti ataura kuti ndandina mukoma zokira kumba. Adzokere kushamba. Alright. Makuwe. Tisabu kutakushevedza. Nare changami. Hauna mhosva. Asi ndakushevedza. Kuti unzwe zvako. Ende zvandoda kutaura uzvichengete nekomiti yako Zimbabwean komiti. Nezuro ndakafonera edimeni wako ndikati taurira Gasaweri muri yako nezvikonzero. Ndoda kuziva kuti am I wrong? Nini? Kana kuti ndiri kukukanganisirai? Kana kuti ndiri kukudzvinyirirai? Chada kushenza nevana vako. Uchazvinzwa. Ndoda kuti ini ndibude ndiri wrong. Kana ndabuda ndiri dhini tutangira kwava? Pari kunzwika changa. Ndoda kudza pakatanga kuti musoro uteme. Inini Milton kanya kumkuwasha. Akauya kumba. Akati baba handisi kugara zvakanaka, vana vada kundipunza. Vana vada kundipunza. Ndikati okay, no problem. Vada kupunza nechikonzero chei vari kuti ndiri muroyi. Munozviziva kuti ndine makore ndichinamata. Zvomushonga handizvizivi. Ndikati chokwadi ndokuziva kuti unonama. Zvino zvisinei. Rega ndishedze mhuri yako titaure. Ndobva tashedza mhuri ndobva tataura. Ndikati no. Zvikanzi no mazwi aripo ndekuti inini handisi muroyi.
zvamanditi tifambe asina kuti tifambe kwatakambofamba tunoda kufamba kumwe kusiri kupi uku ndokubva ndaisa makurukota angu andikatuma kuti endai ndakati ndakukupai motikari yangu mwanzo mota yangu rori kwete iyo iri panze iyo yandikapuona president rori chiita ise endai handina kuziva kuti vanhu vangu vandikatuma masoja yangu vakafunga sei pfungwa vakati vachifamba vasvika kumadziva vamwe mafiwo ndobva vati shit zvataura mamboisi 100% but isu hatichaendawo takienda kunyika yeruvamba kwabushu ndobva vaenda kwabushu uyo achisimuka mukuwasha akati kana baba vakandibata ndisimu kumuroi ndikuda kutora peace order vanondibhadhara vana kataiwa zvakanaka inzeve dzinonzwa hadzirime vandanyara vaenda chirega toda kuti uchinzwa vaenda chandokumbira time is money when you lost and you found it ndiri kuti pakutsanangura kwenyu ndoda kuti mutsanangure zviri fast munyatsodzwisisa bozi mubhara nanga achiti muno makesi akati wani mashoma but anenge anozvinotambudza zvakaita sei zvakati wandei zvandoda kungatira kuti mumwe nomumwe aende apa position yani yake saka ndiri kuti chinzwa iwewe mhara zvandakushedzera kuchinzwa manje vachitaura ituma ndakatuma vainyora titaurire tinzwe okutanga profit wokutanga akati ndiraona kunongedzwa uchinongedzana uroi saka kunongedzana kwamuri kuita uroi pano mwasipa vana vakadaira kuti shuwa baba munene havapo profita akati no ndabvunza Mwari kuti kokunongedzwa kundoko chokwadi here zvakandishuwa zvigumwe zviri kunongedza munhu ndo zvechokwadi ndipo pano uroi pavarume vaviri mukoma nomunin'ina ivo vakabvunzwa unomuprofita kuti dambudziko mumhuri muri kuregereko kurigadzirisa zvikanzi vanonyanya kundinge vanondivhundutsira plus handi chechi yangu haiende kun'anga saka vabvunzwa nomuprofita vafambiwa nomuprofita vakazobvumirana nomuprofita kuti shuwa ndakatorawo mushonga weraki zvino mushonga weraki yacho ndeyeri kupanduka ndokubva tazoenda pamuprofita wechi2 muprofita wechi2 akati ava vanohuroyiwawo ukatichenjerei kana foni yavanayo iyi vanotoshandisa ndo vari kutoti munin'ina wavarege kuoneka pano mumasipo vanoshanda naye dai magona kutotora foni kusvika mabata mumwoche mukaregera foni iyi hawaniki ndobva vati iwewe nomunin'ina wako ndimi vanhu munosherekerwa mumhuri mapedza mhuri ndaona mwana wenumber 3 asipo ari kupi mwana wenumber 3 zvikanzi mwana wenumber 3 akafa zvikanzi ndimi makadya mwana nomunin'ina wako asipo ndobva tatotora foni yacho ndobva vabvunzwa nomuprofita zvandaprofita muri kuzvipikisa here ndaona futi mushonga wogonzwa turuka uripo muri kupota muchirara nevana nevaroora mushonga wogonzwa turika muri kushandisa zvombo zvogotora rembudzi ava vakabvuma vakati aiwa shuwa mishonga mimwe yataibata ndiri kufungidza kuti ndiyo mishonga iri kupanduka ndobva vabvumirana nomuprofita ndobva taenda pamuprofita wechi3 tichisvika muprofita wechi3 akati ndiri kuona jira dema rakatandiwa apa asi jira dema rino zvakanyorwa zvandiri kuverenga riri kudainzira zita rokuti ganya upu ndiani anonzi ganya upu ndobva vadaira zvikanzi nai baba ko muri kutendererei madii kungosunungura mhuri yenyu matambudziko yese ari kubva apa yese ari kunongedzai mimi asi pano mumwe wenyu asipo ndobva vabvumirana kuti shuwa pano munin'ina wavo asipo ndobva zvanzi ndakunyepera here zvikanzi hamuna ndobva tanyora mumabhuku ndo kufamba kwatakaita changamiri vakabvumirana naoa vatatu wanzwa here vadzoka vaenda kun'anga kumaprofita vadzoka kuvanhu vomweya vakauya pamba vakandiona ndiripo tambire mushemusha yaiwo mukuwasha wangu yana kusvika kugara pabhenji zvaanga akaita akasvika kugara pasi pafloor ndikati ndiudze tinzweyewo zvikanzi baba ndabatiwa kati wabatiwa zvino toti kuti nhai makomana vamwe tiudzei vamwe iwe titaurire gora mairipo zvikanzi abatiwa abvuma asi anosesa nomino akari kushamba handina chandikapindura handina chandikataura chakaoma
chandaitarisira kuti vanhu vaifana kuita kuziva kuti kana mambo vachitaura nemikumba vari kukukudzai kuti yaititaurirei kupi kumba kwete papublic. So zvadaro ndokudza ndobva ndachiti vana vangu vamaenda navo vandakutumai navo vari 3 kuenda norori yangu vachifamba vanayo vari 3 munobhadhara $20 iwewe Milton unobhadhara $200 namambo. Kabvunzana inowanika rini zvikanzi inowanika Svondo. Ndinoya naye baba Svondo. Zvikanzi ko foni yaita seiko zvikanzi foni ngaisare kubva kwa mambo. Zvavakanga vaudzwa kunyika iri vabva kwabushwa vanga vaenda. Handina kuramba kutambira foni nyangu yanga ichinzi ino machiripiti. Namanje ndiri mupenyu foni iriko kupi? Ndoda kutochaira driver foni ichita sei? Iuye. Paka papataurwa nowanga achitaura zvikanzi ndinokundwa takabhadhara mari kugrendero kuti tobatsirwa. Zvikanzi iye akambotorawo mushonga kun'anga chinotasa kuenda kun'anga chii. Zvikanzi aiwa kana pano mapurisa yamambo ndinoita sei? Ndinoenda. Tikati yemeni Mwari kudzwai. Unozvinzwa? Dzangu dzanga dziri nzeve ndichinzwa ndichipindura. Foni ndokubva ndapiwa iriko kumba chiombeso chifoni chacho. Foni rambofana iwe kuti zvanzi foni ngaiuye pairi. Ndiaenda nemotikari muto zvanzi foni yafunga iuye. Foni ndakagara nayo kubva pano nguva ndinaye chete kuti ndiroye ini ndipfe ndione asi ndinaye zvangu iriko kupi kumba. Ndakatarisira kuti ganya ufu achaenda $200 iya. Ndakamirira futi kuti kwakanzi kwakabhadhara mari kuti kugrendero kuya ndovapa vakomana vakaenda navo vaende futi vese kupi kugrendero kuitira kuti uyaiti vanondiuraya vana. Ndikabvunza mubvunzo kuti pamaenda waurayiwa here zvikanzi aiwa ati kukupai rori yangu akupasi kukupai rori yangu free. Hatina kumirira ipapo okuudza zvakaitika. Uyu akabva aenda kumapurisa aenda kumapurisa ndobva aita mapurisa hazo mutemo wavo inoaita mapurisa ndobva vafona mambo kuno nyaya yakati ngati no kana ada kutora pisoda yemhuri dzakati achada kuona pamba pangu vari kundishungurudza ngaachiita iye nentione kuti mukuru ndiani. Urunza zvandikapindura ndikati ngaachiita kuti tione kuti iye neni mukuru ndiani. Zvikanzi saka ndikati ngavasaine vaende koti. Ndiri kuno zvokukoti ndeita ndiri kuno. Ndikandikuudze zvakaitika. Iwe pamukaenda koti makanzi kuti takanzi hatisi kugona kutambira mapepa. Tandowataura zvakaitika rega ukuda kuti sabhuku wacho unzwe. Taita kuti takanobvunzurudzwa kuti chii chiri kuitika nokuti mukoma wanga wataura vachiti vana ava vanondishungurudza, vana ava vanoda kundiuraya, handidi kuti vanditi ndiri muroyi, handidi kuti vandiendese kun'anga. Saka taakubvunzwa mumwe nomumwe pavanhu 5 takanyoreswa mazita ekukoti. Taibvunzwa mukushungurudza baba here? Taiti aiwa hatisi kuvashungurudza asi tiri kunguvati ngatifambe tigadzise zviri kuitika mumusha. Hapana kuvashungurudza kwatiri kuita. Vakabvunzwa yeunzi ko iwewe kushungurudzwa kwacho kwauri kuitwa ndokupi? Vari kukurova here? Vane kuita sei vana? Vakataura kuti in fact havana chavakakwanisa kupindura nokuti vanga vasina chokutaura chacho. Zvanzi handisi kutambira mapepa enyu. Dzokerai muende kwachifi Nyamaropa munogadzisa nyaya kwazvakatangira. Ko iwe chinokutadzisa chii kuti uende unogadzisa musha nevana? Enda kaunogadzisa zvanzi chitendero changu handichi nditendere. Zvanzi enda unogadzisa zvemusha nevana. Kunoku hatichatambira mapepa chitobudai izvozvo. Ndokubudisa kwatikaitwa mukoti. Mapepa yawo anotambirwa protection order vaida kuti vagadzirise. Wanzwa here munhu wako wakamaka pari kunzwika chakaya. Ndiri zvangu ndikakutadzira. Aiwa hamunai. Ndaida kuti mukuwasha. Wazvinzwa? Ndaida kuti tipedzere kupi kumba. Tapedza kumba tovapa roro romboenda kwaenda kugrendo nemapurisa ako avodzoka kuti tapedza basa. Zvaungo usingafaniri kuziva iwewe. Saka akonzeresa ndiani? Todima kundiitira tsvina pamusoro.
Ya pakachara muchangamire. Mubvunze munhu wako wakamaka. Kanya nditawana changamire. Kambenge tinoyo kusoni kuno tichikubvunzurudza nyaya idzi. Ichiramba but ndezvandanzwa muno mudaro. Zviri kudzokera semabvunzira anga tichitoona kufamba kwamukaita. Uruti kudii? Unoona kuti kudare. Haunaendera mhuri yako ukaendera changamire. Uri kuti kudii nazvo? Pamusoro pane zvaverenga mungu zvinhu zvinonyorwa pane zvimwe zvandisina kunge ndakanzwa zvinofanana nokuti foni yangu yakatorwa uko haina kutorwa kuno haina kutorwa kwatakafana izvo zvandoramba 2 hapana muprofita akati ndinoshandisa foni iyi secommunication nomunin'ina wangu izvo zvipeta ndofanira kupindura touya pakuti ini ndakati foni ino yakosarendewa kuna mambo ndikuparamba ipapo ndisei mumondaramo kuna uya ukadaro hausi kupindura ganyawa pindura mubvunzo vanhu vachangamire pachitevaunzo kanga vanzi uye nemari inoita 200 kuno kudare paishe chikatadzisa kuti uye nayo chi kuishaya dare raukaendera kunokwira ukoti waende ukwirira hama dzako here kuti ukakwirira changamire nokuti nyaya yanga iri maoko machangamire unoti kudii nazvo uri kutenda here kuti ukakwirira changamire hauna kukwirira mhuri yako ipapo mubvunzo wangu waunzwa ndidzokerere futi handizopatende ndaikwirira hama dzangu kunyange ndakatsaudzinga zvangu kuti kwaiva nenyaya yanga ichigere kuno ukazoenda sei kukwira nyaya kukoti weziva kuti nyaya iri kwachangamire kuno kwachifi magariro anga ndichiita kuona kureva kuti ukashora mambo ndizvo handina akawanda changamire ndazviona kuti mwana wangu iyi nhubu haasi kukukudzai mudare rei Right, ganyavu. Kubva pano kubva muna wami machidembo pamaseri pashopu pachidembo kusvika muna mupfurudzi tobva muna mupfurudzi topinda muharamba pagwatiti topinda totora bhuku rokwamushamiro riri papo iro tobva ipo paya tobva tadzika totora mazvomuya tapinda mazvomuya paguva panyamaseu totora tara tapinda mutara painjaction takurova toenda kuyambuka kasoro tobva pana kasoro tosvika pana shopu yazava totora rodhi yakudhara takuenda ukazirwa kugomo rohambadya todzika mugomo rohambadya kodzamara kausvika mukako wako kubhesinai paakunamatirana pamacheche pazasi pacho kusvika mukakova iko kayo ndaita mukano namadziva uku ndasiya mutumba uku ndobva ndotora bhesinai ndakananga ndakatatsanuma muserepu ndichienda nomachinakidzwa ndonoti gwiti kudzamara ndapinda muna gwetera ndaenda kuchizinga ndonyika ndikunyeba panodzika saka zvonhongwa kana kutaurwa nonsense ndaikuremekedza ndichifungidzira kuti unonzwisisa ndichiti unodii handina ndaimbotarisira kuti unodaro ukaverenga bhaibheri iwewe nguva yakareba ukaverenga ukarira nomweya ukaprofita handaitasira kuti unodaro ndaifungidzira fanira kuti ano atezvara vandiremekedza vaita nini private talk havasi kuda kundifumura ine ndaikupa respect yakanaka but iwe watadza kundipa respect why ndikubvunza iwe akatsaudzira vapaposa ndakamboita garaji newe here kubva kare kusvika pari zvinofana pano pandandisika kuremekedza here ndikudza kosaka iwe waregere kundikudza
ndikuda mombe izvezvi so izvezvi inotsika ndikutaura newe ndipindure ndakuchishandisa zvandasingari kushandisa ani ndakutaura kuti ndiri pano iwe uchienda kukoti ini ndiri pano ndendakatokwana ini ndiri pano ndendakatokwana zvomunyika mangu ndendakatokwana saka ndiri kuti ndati ndakuda mombe ndipe mombe izvezvi nokukurumbidza ndudzi ndamirira iwe nguva kutsvaga ndakakupa nguva hakuna zuva rinobuda rimwe richiripo ndiri kuda mombe ndati ndakuda mombe nhasi handichada nguva ini handichatoda nguva regai ndibokuudzai kumaka munhu hakunetse asi kuita fiction order kunonetsa but anoita fiction order chete ndimambo kuti peke ndigo ndatadza kugara newe ndosakaona ndazosheedza uko ndakutaura kuti ano iko kuya kana ndati nombhuku kana akaramba zvandendaramba upini ndobva ndatora but I've got that power ndati ndikuda mombe pindura mombe yangu ndikuida nhasi iwe ndipe mombe ndakamirira iwe unoda ndoda kubvunza iwe semakagara munoda munhu anorudosi yokutaura kuti mambo ari kubvisa motikari yake kukupai kuti endai mogadzira musha right unokuruziva here kuti simba redu rinotangira kuti kupera iya masabhuku unoona masabhuku vari 21 powers nadzo dzavakapuwa nehurumende ko kana vano 21 apa ini ndinomangani nyika ini sabhuku kana ano 21 ini ndinomangani andakudza kuti kufamba kwandikaita nezino chigududzwa apo ndizoya rusendidari zvinobhadharwa nhasi bana tinourumbowaina nhasi kudara mino ndamirira imwe bhozi hakuna nokuti hauna kunyarika hauna kukudzika kana iwe unoona matano vana ganza waifana wabvunza kuti ano varume pandasvika hapasiripo ndachaisha pamberi pamwari jesu zvaakasvika kutemberi achiona temberi inotsvina akatora shamhu akaranga temberi ikava tsvene wazvinzwa saka nhasi ndiri kuranga temberi pauriwe kuti ive tsvene hanobhoya nosvitu nasudaisimbisezo vanosutu madhara ako kurumbidza ndakamira mido ende izvo zvikandikutaurire imwe nyaya ndauti kutaura ndinadzo imbwa dziri muno ndakutotuma dzimbwa dzangu koda kudistroy bhozi nasikatesi ndokufumura kuti vanhu vangaonewo kwamushowania vachiona yega sokutorwa chipo ndakutotuma vanhu manje ndisati ndatuma vanhu ndati momperini nhaiwe ndakamirira kuganyoko imboenda nomunhu wokupadzi imboenda nayo noku mese hapana achadzokera kwamushowani kunze kwasabhuku nokomiti yake bheki mese munorara kumba kwangu motsvaga fuel mupinda moenda kunganga kwacho ikoko hakuna achadzokera chikafu hachindinetse ndosaka ndichitonga nyika rori munotsvaga iripo rori mati maise ichasvika pano munopinda nomadhara angu iyo munoenda iyo vakomana munenge muchidya manjeri vana mudhara kusuku muchidya chikafu chotongwa nevanhu ukaona vana vachikuti hande kugata itai private zvinoremekedza zvisina kana nhongwa ndozvamaifananga vakaita but apo watondita kutondita kutina zvakupamusoro indorangana nomunhu wokogasa kana pasina izvozvo fiction order anodzoka kwaakabva nyika ndo yangu endai murangana budai panze mese timbopinda